Let us look at schools as an institution. Saka zvikoro manje, schools play an important role in our development. Nekuti tarisai, tinoenda kuchikoro 3 terms pagore. Term yega yega ine mwedzi mingani? Mitatu. Kureva kuti tikati 3 times 3 tunowana 9. Pagore rine 12 months, 9 months tinenge tiri kuchikoro. Saka tingori nevabereki vedu for 3 months chete. Murikuona? So schools play an important role in our development. They are not just places for learning academic subjects. They also teach us how to work with others and solve problems. So schools are not just places for academic learning. Kana chita academic learning tiri kutaura kudzidza kwemabhuku kwatiri kuita izvezvi. But teach us how to work together and also solve problems. The reason why munoenda kuchikoro, we are training you to be able to solve problems which are affecting our community, our country, Africa, and our world. Tinoda kuti makakura muve vanhu vanokwanisa kutipa masolutions ekuti tinogadzirisa sei nyika yatiri kugara mairi. That is the reason why you go to school. So problem solving, kana kuti solving problems, is very important. In school, we also learn about respect, teamwork, and responsibility. Our teachers guide us and encourage us to do our best. Saka, in school, we learn about respect. Saka, teamwork yakakosha. Teamwork chatsanangura kukosha kwayo and responsibility. Pachikoro panakaenda kuprimary paiva nemoto yekuti in unitatis stamus. In unitatis stamus zvinoreva kuti united we stand. Saka united we stand, divided we fall. You should be able to work with others. And pane ma-awards anopiwa akakosha anonzi Nobel Prize. Nobel Prize inopiwa kune vanhu vanenge vaita zvinhu zvinobatsira pasi rese, the whole world. So maprize aya kazhinji kacho anopiwa vanhu vatatu. Saka vanhu ava vanenge vachishanda vese vari 3, then vobva vapiwa a prize yekurecognize kukosha kwebasa ravari kuita. Izvozvo zvofanirwa kutiratidza teamwork. Saka kuchikoro kwakakosha. Chimwe chinhu chamunofanirwa kuziva ndechekuti maticha enyu anokudzidzisai vabereki venyu. Kune izwi rinoti local parentis. Kuti local parentis zvinoreva kuti teacher anopiwa mvumo yekuva mubereki kana tiri muklasi. Saka tikasangana nezvatasangana nazvo zvatisingakwanise kuudza vabereki kumba, tinokwanisa kuudza maticha edu. Kana paine zviri kuitika kumba zvatisinganzwisise kana zviri kutikanganisa, tinokwanisa kuudza maticha edu. Kana painewo zvakare zviri kuitika muklasi kana zviri kuitwa naticha kana nevamwe vana, tinokwanisa kunoudza vabereki kumba. Saka hatifanirwe kusangana nezvinhu zvakatiomera tongozvichengeta, tinofanirwa kuudza vanhu vakuru. Group number 3, institution, cultural groups. Saka culture taidefine setsika dzedu, magariro edu. Cultural groups such as dance groups or traditional societies help us understand our heritage. So ngatitange nema-examples. Examples of cultural groups. Ndeapi ma-examples atinawo?
Saka maexamples aya tine madance groups. Vanofarira kutamba munogona kutogadzira dance group renyu oro traditional societies. Saka these help us understand our heritage. Zvakakosha kunzwisisa your heritage. Zvakakosha kunzwisisa kuti umbori ani zviri tied to your heritage. They teach us about our history and the history of the Shona. Munofanirwa kuti kana muine vabereki kana kuti vatariri movabvunza history yefamily yenyu. Munofanirwa kunzwisisa nekuziva history yefamily yenyu. Kutanga pazvinhu zviri simple like kuziva kuti baba ndeava, kosekuru vasekuru, kosekuru vasekuru. Munofanirwa kuziva family history, makabva kupi, kosenemi yenyu yekuti nyemba yakambobva kupi. Asi mumatateguru yenyu mune munhu aikara nyemba kana kuti ainyanya kudzifarira here, muziva zvakare kuti mutupo wenyu wakambobva kupi, zviyerwa zvemutupo wenyu. Munofanirwa kugona kudetemba mutupo wenyu kuti unodetembwa sei. That is your heritage. That is your culture. It's very important. Saka tofanirwa kunyora zvakare kuti these teach us about our history kana kuti they teach us. Kumwe kwatinodzidza izvi kuma societies kana tina munharaunda medu, ngatikumbire vabereki vedu tijoine because they teach us about our history, customs kureva tsika, and values that have been passed down through generations. Mapaona. Saka izvi zvakakosha. By participating in cultural activities, we gain a sense of belonging and pride in our identity. Saka we should have pride in our identity. Ndoda kutsanangura kuti izvi zvinorevei. Hazvirevi kuti tofanirwa kuzvikudza kana kuona sekunge vamwe vanhu havana basa, isu ndisu chete tine basa. Kwete, zviri kunzi kana chiti pride in our identity, tiri kuti hatifanirwi kufunga kuti takashoreka kana tiine ganda dema. Vasikana vakomana, hamufanirwi kuzoti mati kurei motora mishonga kana mafuta anokutsvukisai. Ikoko kushayiwa pride in your identity. Ganda renyu ramakapiwa naMwari iroro rakanaka rakadaro. Muviri wamakapiwa naMwari wakanaka wakadaro. Hamufanirwi kuzosvuura ganda renyu nenzira yekushandisa mishonga inopisa ganda renyu kuti ritsvukuruke. Kwete. So you should have gain a sense of belonging. I am Zimbabwean. Ndiri muZezuru. Ndinobva kwaZvimba. Zvinofanirwa kukufadza kuti inini ndiri muZimbabwean, ndiri muKaranga, ndinobva kuZvishane. Inini ndiri muZimbabwean, ndiri muNdau, ndinobva kuChipinge. Inini ndiri muZimbabwean, ndiri muTswana, ndinobva kwakati. Inini ndiri muZimbabwean, ndiri muXhosa, ndinobva kwakati. Mitauro iyi tinoiwana kunyange hayo ichitaurwa navanhu vashoma, asi tinoiwana muZimbabwe. Inini ndiri muZimbabwean, ndiri muNdebele, ndinobva kwaBulawayo. Zvinofanirwa kutifadza nekutipa manyemwe izvozvo. Tava nemanyemwe azvo, tobva tafarira zvakare zvatiri masikiro atakaitwa. Kana wakasikwa uine kuremara kwauinako, ndozvauri, dada nazvo, fara nazvo. Kana wakasikwa uine ganda rako dema rakapfumbira, fara naro.
usazvikanganisa nekuzvipa mafuta asina nebasa rese anokanganisa zvauri. So heritage and cultural groups give us pride in ourselves, a sense of belonging, and it's very, very important.